Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokutambirai pano paJola Sport News uri musi wechina 28 Chikunguru 2022 apo patinenge tichitarisa nhau dzezvemitambo. Regai tipinde munhau dzedu zvizere. Mafainari eNHau Ball Games atambwa nhasi. Mitambo yeNational Association of Primary Heads kana kuti NHau yakatanga nezuro kuUnited College of Education UCE maprovince ose achikwikwidza. Mitambo iyi inopera muzuva ranhasi. Dunhu reMashonaland West rakatora tikiti rekuenda kumasemifinari enhabvu yevakomana under 14 zvisinei nekuti yange yasara nemutambo mumwe chete. Yakaiswa mupool 1 ine Mashonaland Central, Matabeleland North neMidlands, uye yakakwanisa kuhwina mitambo yayo miviri kuti ikwanise kupinda mumakwikwi aya. Africa yakatarisana nekuhosta Commonwealth Games. Africa inokwanisa kutambira mitambo yayo yekutanga yeCommonwealth mune ramangwana sekureva kwemumwe mukuru ane chekuita nekurongwa kwechiitiko ichi chequadrennial. Mitambo yegore rino yechi22 iri kutanga muBirmingham, England nhasi, asi yanga yakarongwa kuitirwa kuSouth Africa. Muna 2015 Durban ndiro guta raitarisirwa kuitirwa mitambo iyi yegore rino, asi yakazoramba muna kurume 2017 nekuda kwekunetsekana nemari. Mutevedzeri wemutungamiri wesangano reCommonwealth Games Federation CGF Miriam Moyo ane chivimbo chekuti Africa ndiyo ichaita mitambo iyi munguva inotevera. Pane zvino regai tichimbotarisa nhau dzenhabvu yemuno. Jotsa anobva kuBhoso. Pashure pemasvondo anofungidzirwa mutambo wenhabvu, Jotsa Ngodzo anozobva kuHighlanders uye anofungidzirwa kuti ari kunzira kudzokera kuCapes United. Highlanders yazivisa kuti Ngodzo aenda. Mutambi akawina Kasolaga Soccer Star of the Year muna 2019, Ngodzo akabva kuHighlanders ari kutarisirwa kuenda kuCapes United. Akamboshanda kuZambia kwenguva pfupi asati adzokera kuchikwata ichi chekuBulawayo gore radarika. Akatadza kuita mukurumbira kuBhoso uye akazosiyana nechikwata ichi. Rhinos inodzinga Maruwa nenyaya yeUroyi. Chikwata cheBlack Rhinos nezuro chakadzinga murairidzi wechikwata ichi Herbert Maruwa nenyaya yemaitiro asina kunaka panguva yemutambo, izvo zvave kukanganisa chimiro chechikwata nesangano rose. Maruwa uyo anofungidzirwa kuti inhengo yeimwe chechi ine mukurumbira yechipostori ndiye aita mukurumbira mwaka uno mushure mekuita mhirizhonga yakawanda mumabhenji akapesana pamitambo nekuda kwekushandisa mashiripiti kana kuti mushonga kana kuti jojo. Shasha yechikwata ichi Sanford Sticks Mtizwa uyo aive mutevedzeri wemurairidzi wekutanga akwidziridzwa kuti atungamire bazi rezveunyanzvi rechikwata ichi. Pari zvino regai timbopinda munhau dzenhabvu yemhiri kwamakungwa. Murairidzi weLiverpool Klopp akafadzwa naIsaac Mabaya. Murairidzi weLiverpool Jurgen Klopp akafadzwa nematambiro akaita Isaac Mabaya mukugadzirira mitambo yemwaka. Muchinda weZimbabwe uyu ari muchikwata chevakuru cheReds icho chiri mukembi yePre-season uye akawanikwa mitambo yeushamwari yeManchester United neCrystal Palace. Klopp akapawo mukomana ane makore 18 awa rimwe yemaminitsi ekumhanya nechitatu vapo vakazokundwa 1-0 neRed Bull Salzburg. Anthony achadhurira Manchester United ne84 million euros. Ajax yakakwidza zvakanyanya mutengo wekukumbira winga wayo Anthony
mukuedza kumisa kufarira kubva kuManchester United. Maneja weRed Devils mutsva Erik ten Hag anofarira kuunza nyeredzi yekuBrazil kuOld Trafford zhizha rino. Asi veDutch vakakwidza mari yavo kubva pa68 miliyoni kusvika pa84 miliyoni kuti vatsigire kuti haasi kutengeswa. Nenguva isingapfuuri mwedzi yehwindo rekutamisa yasara, divi raAlfred rinoda kutumira meseji yekuti ane makore 22 haasi kutengeswa uye haachinjike. Art of Football inobatana neFIFA. Art of Football inodyidzana neFIFA 22 pane muunganidzo wakasarudzika wemajezi epasi rose. Kubatana neEA Sports, Art of Football inotora rwendo kuenda kune pitch chaiyo yeFIFA 22 yazvino mukudonha kwejezi razhizha. Kudyidzana kwacho kunoona kuburiswa kwemajezi matatu akasarudzika, rimwe nerimwe rakasarudzika nemagadzirirwo eretro anofurudzirwa kubva kune aipfekwa kuma90s. Regai pari zvino timbotora mafemo tichigadzirira kukupai nhau dzemimwe mitambo. Regai tienderere mberi nenhau dzedu. Queen of the Jungle anochengeta bhandi rake reWiba. Mona Lisa Queen of the Jungle Sibanda akabudirira kudzivirira bhandi rake reWiba Intercontinental kuKingdom Hotel kuVictoria Falls. Akachengetedza mubairo uyu mushure mekukunda mutambi wekuUganda Valent Asiro. Sibanda anga akabata bhande iri kwemakore anopfuura matatu sezvo denda reCovid-19 raisakwanisa kubvumira makwikwi etsiva. Table Tennis Tournament inozoswa. Sangano reZimbabwe Table Tennis Union rinoti riri kufara zvikuru kuti richaita mitambo wakadai munyika uyo wakadzokera pakarenda gore rapfuura mushure mekuzorora kwemakore 2. Zvinhu zvese zvakagadzirira kudzoka kwemakwikwi epagore eZimbabwe Open Table Tennis achaitirwa kuDivharis Makaharis Group of Schools mukupera kwesvondo. Mutambo uyu wakavhurirwa vatambi vese uye uchava nemapoka akati wandei anosanganisira under 10, under 12, under 19 neOpen yevarume nevakadzi. Sangano reZimbabwe Table Tennis Union rinoti riri kufara zvikuru kuti richaita mutambo wakadai munyika uyo wakadzokera pakarenda gore rapfuura mushure mekuzorora kwemakore 2. Chikwata cheJames chinopedzisa kusarudza vatambi vacho. Sezvo mitambo yeNetball World Cup iri kuswedera pedyo, mutevedzeri wemurairidzi wechikwata chenyika cheZimbabwe cheNetball Tatenda Shinya anoti pari zvino vave muchikamu chekupedzisira chekusarudzwa chikwata chavo. Chikwata cheJames change chiri muKempi paGirls High School kubva kutanga kwemwedzi uno kumutambo wekurwira uyo uri kutarisirwa kuitwa mwedzi unouya kuPretoria muSouth Africa. Kembi iripo kutarisirwa kupera kwekusvika kwesvondo uye Shinya akati vafamba zvakanaka mukudzidzira kwavo. Achangogadzwa champion mulauzi anoshaya pekupinda kana pekubata nemufaro. Achangogadzwa National Female Pool Champion Somenya Mulauzi aratidza mufaro mukuru mushure mekukunda kune mutsindo mumutambo ye2022 Culling Black Label National Pool Finals yaitirwa kuReserve Bank Sports Club. Mulauzi awina mari yemubairo inokwana 700,000 US mushure mekukunda Erika Manyangadze 5-2 mufainari. Vakunda vose vari
vasere vaenda nemari inoita 700,000 uye mumwe nemumwe apiwa portable. Kuvarume, Person Nyasha ndiye awina achiteverwa naMunashe Dombo Jena. Hilary Mukumure ndiye aita wechitatu apo Steven Mazuve aita wechina. Kudivi revakadzi, Manyangadze aita wechipiri achiteverwa naEdith Maunganidze. Angelina Muzopambwa ndiye aita wechina. Uku ndiko kupera kwenhau dzino paJola Sport News muzuva ranhasi. Tinoti chisarai nemufaro. Rangu zita ndiMunashe Wesley.